Kweduno mabuja akanakisa tauya ano nhau dzomanhoko dzanyasi zuva ro15 mwedzi uno waiye Nyamavhuvhu nyasi rekai tiringe zviri munhau ipapa sarudzo dzaitiwa dzavhiringidza vanhu vozanu PF kunyanya heno kuti nomhaka yei nokutoti wanga wari kuringa sarudzo maobserver aye atakunyepai masikati kuti wamboreketa wamwe wanosanganisira OAU no Commonwealth nevamwewo masangano wese wandoreketa zvibodzizvo zvese zvazviri kunonangidzira pachinhu chibodzi kuti sarudzo dzidzi aiwa dzanga dzisina kusununguka ba, dzanga dziribe pokare kuita kuenzana kwomukana panga paribe kana chibodzi chokuti watsitse kuti aiwa sarudzo dzakaitiwa zvakanaka. Ndipo munotoona kuti ya ipapapa wozanu PF wanobva waita kusaya pokuringa kureketa kuno wagoita kutoreketa kutoti zvaitiwa zvese zviya zvokurambidza marari pokare nokurova vanhu pokare nokurambidza vanhu kuvhota pokare nokusaika kwemazita vanhu wanga warimo mugwaro rovavhoti kuti apa pafoni uri kutoona kuti zita rangu riripo ndanzi pano wosvika wanzi aiwa bari ripo pano. Izvozvo zvese zvakanangidzirwa izvozvo kutoti zvisvinuba pokare sarudzo dzinofanira kunge dzichiitiwa zvakanaka izvozvo zvisipo. Chatonakidza vanhu kutoti ipapa pareketiwa naiwo wakauya kuomema sarudzo maobserver aya wozanu PF ndo wabva waita kumukirira chaiko kutoti zvaitiwa zvisvinuba chinono kweduno zvaitiwe izvozvo iwawa vari kubva wada kuuya koita zvotongewa America ino wati unobva waona kutoti kokamu uri kuvhundukei kwai benzi pamusika papa ranomimba iwo wakutanda kudikitira kochi dipfamaka zvakaita wamwe wese wozive nyaya kuti yakatekaira sei. Unobva waona kuti wabatiwa chanja chopfene chaicho chabatiwa uno chichadimuhwa maokoyo mwendo huno apawo pokare ziyambi ari gurukota rawamunangarwa agoitawo mureketo wache zvawavhiringa wanga waribe kumbozvifungira kuti sadhaki chaiyo ingatorekete kuti sarudzo dzaitiwa zvakanyangara kudando abva aitawo kutoti kwai naiye isusu patakati tiri kukoka maobserver takafungidzira kuti tiri kukoka masahwira edu kuti auye aringe sarudzo kam koka asahwira akaringa achiona uri kuita zviripe basa anokusiya uchindoita chere kanditi kashona chaiyo inotaura wani kuti kwai chokwadi chinopusaba ukama saka ukama hwacho hunogoputsika seiko kana takunyepa chokwadi. Vanhu wawa ndipo unotoona kuti zvakaita kuoma chaiko asi ticharamba zvedu takaringa. Wotim pachedu ipapa wagotoreketa kutoti tamirira manje kuti ZEC iite zvairi kuda kuita tione iburitse tione manhamba airi kuda kuburitsa isu toburitsawo edu nokutoti tikatanda kuburitsa isusu vanobva wada kuti nangidzira nomutemo kutoti ndimi matanda kuburitsa muda kuti vanhu vapandukire hurumende wati asi kana iwo wakaburitsa tochiburitsawo edu manje atakaita anomavhi11 chaiwo. Ndipo munotoona kuti njodo ndekaitione ipapa kuti zvinopera sei. Ipapa kuri kufungidziwa kuti bhora musango ndo yaitiwa nowazhinji wari maMP wozanu PF nokutoti zvokutoti wamunangarwa wanokona wakatojiwa pamavhoti nomaMP awo asi chamisa anenge achitokunda maMP ache pamavhoti. Rekaitione ipapa kuti zvinopera sei. Pokare bato roCCC izvezvi kureketa kuno raabhizi manje kureketa kuringa nokupenengura manhamba ese aburitsiwa noZEC kureketa kuno kuti waone kuti mitsepwede yacho yaitiwa nopapi nokuti zvimwe zviri kuitika ZEC iri kuburitsa manhamba akawanditsa kudarikawo vanhu wari panzvimbo yokuvhoterayo. Pokare iri kuburitsa manhamba okutoti kunonzi kwai vanhu vanosvika kana zvikamu 95% 95% kubva muzana ipapo kwai ndo wakavhota panzvimbo imi zvakamboitika ipi izvozvo. Saka izvozvo ndo zvinhu zviri kunetsa asi ticharamba tichizviringa zvedu tichiona mavhidhiyo ese wagoburika vari kureketa unoona hwina kwakaita vanhu wakawanda so wakavhota kukabva kwadini
zvese zvaakupenenguhwa manje. Mirai muone kuti pazvichaendesewa kumatarhodzi mhosva, kune rimwe rinoita kuchema chete ipapa. Rekai tione, nekuti tiri kuziva kuti wanhu, aiwa, wadichi wanhu chihurumende chino charamba takaringakwa zvinenge zvienda. Kumwe kuri kuita ZEC kuda kuedza kubika manhamba kureketa kunonyadzisa. Paipapa watotanda kufonera wamwe maPolling agents dzimwe nzvimbo kuti kwai benhuka yaitoda kunadzirisa maV11, kunadzirisa V11 iro ratosainiwa kare nevanhu vese tichibvumirana kuti ndo zviripo kuda kunadzirisiwei. Kuno maagenzi yo abva atoita kutiza kuhwanda chaiko, kana kugara mugomo mazuva 3 usingaboyeke, kana nofoni isingapinde wakatoita kudzima kana kuisiya kumpa wondosvowa uchienda. Ndo zvatopo izvezvi, nekuti wakatokubata wakakutera kumba wakakubata, wanogona kuita akapfira mberi. Asi ukatiza wanosaya chekuita manje, nokutoti iwe unenge usiboyeka apa iwe wari kube chokuita, wanogona ba kuti wamanikidze kuti ndiwe wakaita izvi, nekuti V11 rako unenge unaro kare. Muchaona ipapa kuti panenge pakanyangara sei. Chakunyepai zvimwe zvinenge zvichiitika, pazvinenge zvindoburika munondoziva kutoti ndisu wanokunyepai zvakazara. Tiri kuramba tichiti rambai makaisa dziso pamuroyi. Tiri kufara kuti mapurisa nonyaya yokuti zvaakunyadzisa kureketa kwakaita sangano reAfrican Union nonyaya yokusungiwa kwowanhu ZEC noERC, kwaipapa wagonza aiwa tiri kuwapa bhero, nyasi watopuwa bhero. Tiri kuramba tichizvitenda, wamwe wavo watoburitsiwa, pasara washoma shoma kuti waburitsiwe, asi tiri kuzvitenda kuti wakabulitsiwa wese zvinenge zvakanaka. Basa ravanga vachiita roenderera mberi. Mafoni avo nomareptopu yavo wakazvipuwa pokare, taakundoimba kutoti zviripe chimwe chinhu chakaisiwa mukatimo kuti zvitadze kusenza kana kuti zviite sei sei, zvokuti dai wari wamwe watochinja zvokuseenzesa, woseenzesa mamwe mareptopu nomamwe makombiyuta nomamwe mafoni kuitira kuti zvinogona zvakaisiwa apo izvozvo zvitadze kusenza. Manhamba omutungamiri wenyika anenge achazouya pokupedzesera chaipo, zuva rokugumisira chairo, nokuti zviri kuedza kuitiwa noZEC pari bari kuzviziva nokuzvinzwisisa kuti zvakambotekaira sei. Asi ipapa tikuramba tichitenda, kwai tichakunyepai zvakazara zuva ramangwana. Tapatsanura manje kuti dunhu rega rega kwaWeNhau ndokupi, bato iri rinomangani kunyanya kuparamendeko, topinda pokare kumakanzuru. Aiwa, tichamboita tumazuva tichikupangurirai kuti muzive zviri kuitika zvakamira sei. Tinenge tichikunyepai, asi mukugumisira pane dzomunyika medu muno tiri kuramba tichindotenda CCC wakamira kwedu nokwamutoko nokumudze, wanoti iwo mututa paradzai, nyambo tichafa, maja tatenda, kaseke yeukai, mavhoko taurai na mapango mapengo. Tikuramba tichiti aiwa, dai zvakaita zvakanaka, nokutoti vanhu vanga vari kuramba vachitoshishidziwa zvichiita zvakanyangara. Asi tiri kutenda kutoti kutomira ikoko wachimirira bato rinopikisa kutori ushingi hwakasimba, nokutoti munotoziva zvinoitika kwedu tinoramba tichindoita unhu hwaiitiwa makore ohondo chaiwo kukare kare, hwokundonyirana kuti uri kuda pazvandinoda saka ndokunyira. Izvozvo toramba tichizvitenda kuti wakamira wakashingama. Tichiringa edu kachidimbu kodziri pasi rese. WoIndia wakadadisa kuenda kuisa chitundu musere pamwedzi chaipo, tikati aiwa makorokoto. Apa nyika dzoBRICS dzabvumirana kuti dziingidzire kuenda kuita nyika 10 libodzi. Tati taziva ba kuti inenge ichiri kunzi BRICS chete kana kuti inenge yachinja yaingidzira. Pokare dzimwe nyika dzakanzi dzaakupinda dziri kusanganisira United Arab Emirates, Saudi Arabia, Iran, Egypt, Algeria. Rekai tione, panenge pachakaronetsa ipapa, asi inenge yaanosimba manje kana yadari. Wana Saudi wawa mari wanoizeza baka wabedu. Saka rekai tigoona kuti wachazviita sei ipapo. Mukugumisira, kwai kuno mumwe watsano wakaita mutsepwede pakatamba wakadzi wokuSpain wachihwina mutambo wepasi rese. Kwai nyasi ndopo wazobvuma kusiya basa.
zvanga zvatonetsa chaiko, wanga watoda kurambira pabasa, asi tiri kuramba tichitenda kutoti aiwa wabuditsiwa pabasa po. Zvakadaro mabuja kwanyasi, rekai tigumire pano, asi musavhunduke ba, gorekai kusha. Kwai kuhukura kombwa kunotadzisa banzo kupinda mumusha, saka gorekai henyu wachihukura, asi nzou ichandopinda basi mumusha. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.